Masangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika muri yeZimbabwe. Mukaona ndauya kudai so neusongolongo hwema-updates kuzivisana zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi tine nyaya yezvinhu zviri kunetsa, nyaya yaMadzibaba Veshanduko ndo yandadzoka nayo update nhasi uri musi wechina 18 December ndo update yandiri kuya nayo yeMadzibaba Veshanduko. So Madzibaba Veshanduko vari kunzoni varima vadzoserwa zvekare murimand kusvika musi wa14 January for bail hearing. Ndo mamirire ari kuita nyaya yavo, ndo mafambire yakuita iko zvinezvi kusvika musi wa14 January. Kureva kuti Madzibaba Veshanduko vachanotambira kisimusi vari mukati, ndo situation iripo muri yeZimbabwe. Zvakaoma kutambira, zvakaoma kuteerera, asi tingaita sei? Ndo maitikiro anenge achiita zvinhu zvacho, mafambisirwo anenge achiita zvinhu zvacho, and I don't know kuti vanhu what is the plan, what is the way forward. Kune vanhu vanosapota, kune vanhu vanopeshedzera, especially imimi munenge makatarisa muchiona nyaya dzese dzinenge dzichiitika. Handisi kuziva kuti what is the way forward, because I still remember when we won Madzibaba Veshanduko not to participate in these things kana vasiri sure kuti ndianani ma-organizers vacho vari paground, tikutaura kuti ma-partners at that nigirikini. I remember warning him chiti if there are no partners vamuri kuziva kuti chinhu chikurongwa but tiziva kuti kubva kunana nhingi chinodi. So I thought kuti he was that connected kuma-organizers nema-partners vechinhu chacho. That's what I thought, but nezvaakuitika izvezvi so pakuti munhu ari kutambira mukati, mhuri yake inenge iri pakutambudzika, ndo zvinhu zvakaoma. I still remember ndakazoona pakatozoitwa gofund yakagadzirwa, but gofund haina kugadzirwa nevanhu vaibatsira kuita zvinhu izvozvo, no. Gofund yakatogadzirwa nevanhu from the opposition side. It's something chekuti hachinyatsotambirika zvakanaka kutaura chokwadi, but handizivo kuti zvichapera sei, ichasvika papi, chichi chanyatsozoitika, chichi chatora nzvimbo next, because I'm disappointed honestly. Nini hangu ndakazvitarisa, ndakazvimirira nyaya yacho. I'm disappointed nerespond iri kubva kune vanhu vari popa kunyengerekena vanga varimo mukupeshedzera. Zvinhu zvakangooma, family inenge yasara yayega, zvinhu zvinonetsa kutambirika, kuti tingatoti saka imimi muri kutaura kuti munhu uyu nguva yese paaita zvinhu izvi imimi muchiti yes, famba, dzvanya, champion, itairwa basa, maisimbisa muchitomunhikirina. Iye akasvika pakuvimba nemi achiziva kuti muchamirawo naye panguva yekutambudzika. Nguva yekutambudzika ndiyo iyi yaatosangana nayo patave iko zvinezvi. Handisida hangu kuramba ndichitanga ndiri kungonongedzera vanhu kuti bimi mozodai so, because I know kuti a lot of you guys muri vanhu vanobvunza mubvunzo inhando, futi mazoti iwewo so far wabvisa mari and munobvunza ma-questions ari unnecessary ekuti I can't even name it, kuti ndoti ndabvisa mari yakati kuti nhasi ndazobatsira nechakati panyaya yacho, kana kuti ndoda kuzivisa vanhu kuti ndatobatsirawo panikini yacho. Something zvekuti ukabatsira neruoko rweruboshwe ita rudyi rusaziva, but isusu tinechiziva kuti ruzhinji harusi kubatsira, because ndee tichiona kuti aiwa vanhu vese veuku vari kungozviitira zvinhu zveupenyu hwavo. Handiti mukuzona vamwe vama-colleagues kuopposition vanotaura kuti hanzi Madzibaba vakaita dambudziko rekuda kunopinda vachinoshanda netimu yanageza, hanzi vakaita mistake hombe chaizvo chaizvo. Vamwe tanzi that was not necessary kuti vade kuramba vari relevant panhikirikini, vachipusha relevant pasocial media, vachinzi vanoda kungonzikina vari kuda Shanduko chichi. Vanhu vanga kutaura zvinhu zvakawanda after munhu asungwa, but munhu paangasita asungwa vanhu vaitomira naye vachitaura kuti aiwa zvinhu zvitori right zviri kuitika izvozvo. And on that issue paakazotaura nyaya kunzi why nezochamisa asiri kupinda kudaira nyaya dzacho, vanhu vakati but muri kuona Madzibaba Veshanduko vatoripo paground chichi. Mukuzona nyaya dzacho dzinonetsa dzepolitics, but anyways muri yeZimbabwe ndingokuzivisa zvangu panapa ndobva ndarowa pasi, because nyaya iri too emotional. Ina handidi kuramba ndichitaura nyaya yekuti inenge iri too emotional. Vanhu vari muSouth Africa vese vanodawo kuregisterwa makampani nekuvhurwa ma-FNB business account vasina ma-work permit kana kuti ma-study permits. Pane company inonzi Education Research yana mukoma Owen iyo irapo, ndakuisira namba dzacho pafly apo. Garai mavabata vakubatsirei. Chinodiwa ipapo kunge une valid passport yako, wakutokwanisa kutoitirwa madhiri, woregisterwa company yako, ovhurwa FNB business account.
zvinhu zvako zvakutokufambira. And advantage yekushanda navo ndeyekuti ivo vacho vari reliable and zvinhu zvavo maprices avo ari affordable. Haunide kutravela kuenda kune maoffices avo, vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri. Aiwa, zvinobva zvatokufambira. Ko unozodei pakadaro?